Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello Mkomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa, ndakaroora ende now patova nemakore 15 ndaroora, but kuroora kwandakaita ndakaita 15 years ndisati ndaita mwana nemudzimai wangu. Kubva zvandainge ndakaroora mudzimai wangu, ndainge ndiri munhu wekuti ndaingoda mudzimai wangu kunyange tainge tichitambura zvedu nekuda kwekushayikwa kwembereko. Kana ari mukadzi wangu, munhu wekuti ndakamuendesa kumatest akasiyana-siyana nenhau yekuti ainge asingabatiri pamuviri, asi ndaiti kana ndikaenda naye kumatest, ivo madoctors vainge vachingotesta iye. Inini kubva zvandakaenda nemudzimai wangu kunotestiwa, handina kana kumbogara ndakatestwa. Chavaingoita pandiri, vaingotora ropa rangu vachingotesta vachida kuona kuti handina chirwere here, asi zvekuti ndinge ndichizotestwa kuti mbeu yangu inokwanisawo kuita mwana here, handina kana kumbogara ndatestwa. Dzimwe nguva ndinomborigreta kuti dai kumashure kwaidzokereka, ndingadai ndichikwanisa kudzokera kumashure ndobva ndangozvitesta inini nemudzimai wangu kuti tione kuti dambudziko rainge riri rangu here kana kuti dambudziko racho rainge riri redu tose. But I still remember kuti pane rimwe zuva ndakati ndaenda nemudzimai wangu, takabva tatadza kutora maresults aya nekuda kwezvimwewo zvainge zvatikonesa. Saka ndakazoti ndava kubasa, Dr. ndo paakazondifonera akabva ati kana zvichiita ndinokumbirawo kuti munge muchiuya kuno nekuda kwekuti pane zvandiri kuda kutaura nemi. Zvinoita here kuti tinge tichikuseterai appointment? I want to have a one-on-one chat with you. Mashoko iwawo andakaudzwa naDr. nanhasi uno anogara achingonditemesa musoro, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichienda kunoona Dr. semakumbiriro avainge vandiita kuti vaida kuita a one-on-one conversation with me mudzimai wangu asipo. Nekufambawo kwenguva, amai vangu vainge vava munhu wekuti vainge vachingogara vachingofona usiku nesikati. Apa vainge vachingondibvunza kuti ko nanhasi here hazvisati zvaita. Ndizvo zvainge zvava kunyanya kundishungurudza, ende ivo amai ndainzwa kuti pose pavanofona hungu vaiva nekakubhoyekana mukati. But zvinhu izvi zvainge zvichitovashungurudzawo semubereki kuti ko mwana wangu zvaasiri kukwanisa kundipawo muzukuru mune ramangwana kana akazonzi afa zvichazofamba sei. Ivo amai vakazouya vega vachibva kumusha ndokubva vauya kumba. Vakati vauya kumba vakabva vatigadzika pasi inini nemudzimai wangu. Amai ndokubva vatanga kutsanangura kuti ivo vakapedza about 5 years vasina mwana pavainge vabva mukuroorwa nababa vangu, ndokubva vazoita inini. But zvinhu izvi vanoti zvakaitika after 5 years, ende ivo vakabva vati ndiri munhu wekutoti ndakazvarwa after ivo amai vauchikwa. Amai vakabva vati kune imwe n'anga uko kwavainge vakaenda, ndokubva vasvika ikoko vakabva vanopiwa mishonga yacho yavakashandisa, asi hanzi vakagara kun'anga ikoko kwe1 week vachinwa mishonga iyoyo. After 1 week ndokubva vazodzokera kumusha kwainge kuina baba. N'anga iya hanzi yainge yakavaudza kuti uchisangana nemurume wako unofanira kuti unge uchinwa mushonga iwowo. Amai vainge vachiita sekudaro, then ndokubva vazosangana nababa vangu, ndokubva vabatira pamuviri kukabva kwazvarwa inini. Saka amai vakati vatiudza history yese iyoyo, ndakabva ndabvuma kuti ndinge ndichienda naamai nemudzimai wangu vachienda nesu kun'anga yavo ikoko. Takaendeswa kun'anga iya, asi takasvika tikabva tanzi n'anga iyoyo yainge yakasofa kudhara-dhara
asi mwana wacho ndiye ainge avapo, ndiye ainge ava kushanda achiitawo zvekurapa vanhu. Saka mwana wen'anga iyeye ndiye akazotipa mushonga wacho. Isusu naamai nemudzimai wangu ndokubva tadzokera zvedu. Takati tava kumba, mudzimai wangu akaita 1 week achinwa mushonga uya. Saka handizivi kuti mushonga uyu wakabva warambana nemudzimai wangu here, nekuda kwekuti mudzimai wangu akabva atanga kurwara ende mudzimai wangu ainge achirwara zvainge zviri serious. Kwakati kwapera 1 week pandakaona kuti mudzimai wangu ainge anyanya kutambudzwa nemudumbu, ndikabva ndati mwana wevanhu anokwanisa kundifira, regedzai ndiende naye kuchipatara. Patakasvika kuchipatara takazobvunzwana nachiremba, ndokubva tataura kuti tine mimwe mishonga yatainge takapiwa ndo yainge ichinwiwa nemudzimai wangu kuti inge ichisuka system yake. Saka vana chiremba vakabva vati kwatiri, dai maregedza kuti mudzimai wenyu arambe achinwa zvinhu izvozvo zvamuri kumunwisa, nekuda kwekuti zvinokwanisa kuzokonzeresa kensa yemuchibereko, nekuda kwekuti pamishonga yatainge takapiwa pane imwe mishonga yainge akanzi anofanira kupota achiisa papenti pake so that inenge ichikweva tsvina inenge iri muchibereko chake. Saka hatina kana kuzomboenderera mberi tichinwa nekushandisa mishonga iya. Kwakati kwapera 2 months amai vangu vakabva vadzoka vachida kuziva kuti zvainge zvamera sei, kuti mishonga iyi yainge yashanda here kana kuti yainge isina. Asi amai pavakatibvunza kuti ko zviri kufamba sei, zvakaita here vanangu, amai takabva tavaudza zvose zvainge zvakaitika. Ndikabva ndavaudza kuti mudzimai wangu paakangotanga kunwa mishonga iyoyo, imwe yacho achipfeka kuzasi kwake, akabva atanga kuchaya non-stop. Ivo amai vakabva vatsamwa because vakabva vati kuchaya kwainge kuchiita mudzimai wangu ndo kutobuda kwetsvina yainge iri musystem yemudzimai wangu. Kunyange zvangu ndainge ndazama kurondedzera zvose zvatainge taudzwa nachiremba, amai vakabva vagumbuka. Ivo vakabva vafungidzira kuti zvose izvi zvatainge tichivaudza zvekuti mudzimai wangu ainge anyanyisa kurwara, tikabva taenda kuchipatara, dzainge dzingori nhema dzandainge ndangorungana nemudzimai wangu. Amai vangu pavakatishanyira ipapo hatina kana kuzokwanisa kugarisana navo amai, nekuda kwekuti painge pava nemakakatanwa uku mudzimai wangu ainge achiti iwewe unofanira kuti unge uchimira neni panhau iyi, nekuda kwekuti inini ndini mudzimai wako. Ukuwo amai vangu vainge vachiti mwanangu une shuwa here kuti ndinoitawo chido chekuti ndinge ndichifamba newe kuti unge uchizoitawo mwana anonzi wako. But mapedza kudaro mobva matora mishonga iya mobva mairasa, ende ndinotoziva kuti mishonga iyoyo makairasa musi wacho wandafuratira ndichiti ndiri kudzokera kumusha. Saka ndainge ndava kusaziva kuti ndomira nani amai vangu kuti ndinge ndichivarasa. Ndainzwa mwoyo wangu uchirwadza nekuda kwekuti ivo amai vangu ndini ndega mwana wavo. Ukuwo mudzimai wangu ndainge ndisingade kuti iye afile out of place because inini naye tainge tichiziva zvainge zvakaitika paari the moment yaakazama kuti ange achitanga kushandisa mishonga iya. Saka mukunoiterana makakatanwa amai vangu nemudzimai wangu vakazotosvika pakusataudzana. Ivo amai vangu ndo pavakazotaura mashoko ekuti inini muroora uyu handichakwanise kumugamuchira, nekuda kwekuti number 1 haasi kukwanisa kukupa mwana ende iye munhu wekuti haabatsiriki. Inini ndichangokugamuchira kunyange iwewe mwana wangu kana wazoita barika, unofanira kuti unge uchitora umwe mudzimai wenumber 2, then iyeye kana akazokuitira mwana ndiye wandichazoziva kuti anenge ava muroora wangu. Amai vakabva vangobuda ndokubva vadzokera zvavo kumusha. Ndakati amai vangu vadzokera kumusha ndikafungidzira kuti zvimwe kuda zvose zvainge zvapera, asi ndaingoti kana ndikangofonerawo amai kumusha ndichida kunzwa kuti vari sei, vaibva vatondiudza kuti mwana wanhingi uya kana uchimuda unokwanisa kumutora wobva wamuita mudzimai wako wechinumber 2. Kunyange ukati haumudi ndinogara
kuenda naye kuno chake chete anenge achingokuzvarira vana. Asi zvose zvainge zvichitaurwa naamai vangu ndainge ndichizviramba. Nyaya yacho yakazogumisidzira yapindirwa nanasekuru, zvekare nevamwe veukama vekusaidhi kwanaamai nevamwe vekusaidhi kwanababa kunova kwandinobva inini. Vakambouya vachizama kundiudza nyaya iyoyo yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita umwe mukadzi wechitu anokwanisa kundizvarira so that zita rababa vangu risazorova. But inini ndakangoramba ndakamira nemudzimai wangu. Takati tati fambei. Iko zvino mwana wacho mukomanashi atova nemakore 2. Saka zvakaitika ndezvekuti mudzimai wangu pane pandakambomuti chimboenda unoona vana amai then wozodzoka. Semunhuwo ainge awanawo basa pamaChina, munongoziva kuti ivo havana working schedule yakanaka, unokwanisa kungonzi uya kubasa. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kubuda kana zve2 weeks apa ndisipo pamba. Saka ndakaona kuti mudzimai wangu kuti arambe agere ari ega, inini ndichiita nguva refu ndisipo pamba, zviri nani kuti mudzimai wangu ambodzokera kumusha. Inini ndainge ndichida kuti amboenda kunogara naamai vangu, but nekuda kwekuti vanhu vasingakwanise kugarisana zvakanaka, ndakabva ndati regedzai ndingoavhoidha musindo. Ndokubva ndati kumudzimai wangu, zvatava kuita pano mudzimai wangu ndezvekuti tichabva pano tobva taenda kumusha kuna ana amai, apa ndainge ndichirevera amai vake, ndobva ndanokusiya ikoko, inini ndobva ndambodzokera kubasa. Paya pandinenge ndichiona kuti ndinenge ndiri pamba kana kwemwedzi kana kwe2 months, ndinobva ndauya kumusha, ndobva ndakutora tobva tamboonana zvedu. Asi iwewe unenge ugere kumusha zvako kuna naamai. Iye akabva ati ehoi, zvakanaka. Takarongedza ndokubva ndaenda nemudzimai wangu ndikanomusiya kuna amai vake kumusha kwavo ikoko, ndokubva ndadzokera zvangu kubasa. Saka pari kundivhiringidza musoro ndepekuti inini nemudzimai wangu tainge tisingaonani each and every day. Taingoonanawo apo nepapo semunhuwo anofamba nemotikari. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti ndikawanawo mukana ndaibva ndadhiraivha ndobva ndaenda kumusha ndonoona mudzimai wangu. Dzimwe nguva mukomanashi kana ndichida kutaura chokwadi tainge tichitosangana sometimes mumotikari. Munongozivawo mukoma kana uri mukuwasha, dzimwe nguva kana washanya haupiwi imba yekuti unge uchirara nemudzimai wako. Saka taizongoita zviya zvekubuda nemudzimai wangu tobva tazongonosangana, dzimwe nguva taingosangana musango kana kuti mumotikari. Ipapo ndo pandava kusanzwisisa kuti mimba inganzi yakabata here, nekuti mudzimai wangu akazombogara almost 1.5 months inini naye tisina kusangana. Ndainge ndiri busy nebasa, ndokubva ndazoenda ndikanotora mhuri yangu ndikadzoka nayo kuno kuHarare. But takati tati garei, mwedzi iwowo wacho wandaenda ndikanomutora mukomanashi ndo mwedzi waakabva andiudza kuti ainge ajambira maperiods ake. Hongu kufara ndakafara, but ndine kamwe kakuzvidya pfungwa kandiinako. Mwana uyu akura atova ne2 years, but doubt ndinayo mukoma, asi zvivindi zvekuti ndinge ndichienda kuDNA zvivindi zvacho handina. Ndipo pandinogara ndichingofunga kuti paya dokta vaya vakambondidaidza vachiti vari kuda kuita appointment neni mudzimai wangu asipo, chii chavainge vaona? Kasi pane zvavainge vaona pandiri kani? But dokta ivavo vainge vangotora ropa rangu chete, havana kana kumbotora mbeu yangu. Ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kuti zvinoita here kuti munhu ateste ropa rako aone kuti unozvarisa here kana kuti hauzvari, kana kuti mbeu yemunhurume ndo yega inokwanisa kududzira kuti hauzvarisi here kana kuti unozvara. Mukoma, mwana uyu ari kukura, but ndinogara ndichingonzwa kungozvishusha mumwoyo mangu kuti mwana uyu ndewangu here, kana kuti vadzimai vangu pavainge vari kumusha kwavo pane zvakaitika vakabva vabatira pamuviri peumwe munhu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, ndanzwa nekuzvidya mwoyo mufunge.
vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu iyi. Zvakangoma azvo veduwe, anzi day and night. Ndine mamwe mazuva ekuti andirare, ndinokwanisa kungomuka ndobva ndagara. Sometimes ndinoti ndikatarisa mwana ndinotoita zvekutorivara kusvika mudzimai wangu andibvunza kuti kochiko indava muri kutarisa mwana nenzira dzakadaro. Saka ndiri kutya kuputsa love iri pakati pangu nemudzimai wangu nekuti tiri vanhu vanodanana. Saka ndinotya kuti kana ndikakweshena kuti pane zvakamboitika here zvakazokonzeresa kuti unge uchizobatira pamuviri pemwana uyu, maybe mwana uyu ndewangu, ndinotya kuti ndinobva ndatoputsa true love iripo pakati pangu nemudzimai wangu. Mwana uyu mukomanachi akafanana zvisingaiti nemudzimai wangu. Saka kuti ndinge ndichiti mwana iyeye akafanana neni kana kuti naamai vangu, no, akafanana zvisingaiti naamai vake. Ameno nekukura, zvimwe kuda nekukura tichazoona kuti akafanana nani. Vedare ndo imwe voice note yandazotumidzirwa namukoma vedu. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaurei navo mucomment section, but depression is real. Pasituation yakadai vangazvifambisawo sei mukoma vedu? Vedare ndo meseji yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.